what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Alwaka imanya dakabatesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Alwaka imanya dakabatesa Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira makomo Alwaka imanya dakabatesa Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Baba, makadizi. Makadiwa mama. Aiwa, ndiri kweni kuri sei panonzi pachiko panapa. Pasaratoka farm. Saratoka farm. Andi Saratoka farm iri mugoromonzi iri mushambo. Iri mugoromonzi. Anditika. Aiwa ndinotenda vamarufu. Regai tidzokere kumusha musati mauya pano pafarm baba. Kune rikuvhute ndekupi uye mhuri yekwamarufu yakamira sei kubva kwa baba. Mhuri yekwamarufu vasekuru vedu vabereka baba wavo vasekuru vedu aigara kwaSeke. Saka ndobva vaita hanzvadzi dzavo nanaatete vavo vakaroorwa vakauya kana tiri paCross gomo ramuona rakadaiwo kuseri kwaro kune imwe nzvimbo iriko kunonzi kuMamanga. Okay. Ndokwaigara ana mbuya. Saka baba wavo Sandavengerwa akati kana achinge afa haadi kuvigwa kwaSeke. Ada kuvigirwa kuno kwaMurewa kuMamanga ikoko. Vana atete vavo ndokwavakanga vari, kana zvavakazofawo vakangovigirwa kuseri kwegomo riyeri. Saka ndozvakazoita sekuru avakuru vazofawo kumusha kwavo kwaSeke, vakazoomeswa vakatakurwa vakawiwa navo. Pane gomo riripo rinonzi Mamanga ringa rakatarisana neriri hombe ramunoona iri. Pane nzvimbo yavo yavakatsvaga mubako yavaigara kuti kana chinge ndafa kana ndafira kupi ndikafira kuno zvakanaka, sendikafira kwaSeke zvakangonaka futi, wachatondiomesa uya nini kuno nekuti vana vangu vari kuno, vana atete vangu vari kuno. Saka ndo zvakaitwa izvozvo. Vana vasekuru vaya vabereka vana baba vakazokurawo vaine mhuri dzavo, ndokuzobva kuseri kwegomo kuya vakuuya kana tiri paCross gomo ramunoona iri rinenge richienda rakadaiwo. Ndokwavakazouya vakagara ikoko ana atete
vana baba vedu vazofa vakangogere kusaidi weiri uri kuneiri bwangu vakarorawo asi mushure mukuroora vakaonekwa nemafata epamusami ari painzi fadha dhenyu ndiye akavachiva kuti aiwa ndoda kuti ndishande newe mune zvechechi asi nombotangana wapinda muchikoro vakapinda mune zvechikoro vakafunda vakachigona vachimboyawenzwa kuno kuchishawasha vachisanganawo nevamwe kana kuti havanogona ndokuti ita mamwe ndiwo first teacher akavhura chikoro chokwachikupo zita ravo ndiCharles Muchemwa Marufu vakaita 11 years vachiticha ipapo musi weFriday vavhara chikoro tozovhura neMonday panofunda vana vachizorara pakirosapa kumusha kuseni kweSaturday vobvoenda kwamusami kufurther education yavo Svondo vaibva varara kwakareko Svondo vombodzidza mbichana vozopinda mumisa yazopera misa yai kwakuzeko nokumushovorarapa mangwana acho vakuenda kwachikopo kwavaiticha vakazviita kwemakore akawanda vanosvika kuma15 vakaroora mukadzi wavo wokutanga mwana wekwamhembere vemurewa ndokuita 11 years nomwana ndobva pazoyo mumwe akabva kuZambia uko achiraza suko kunonzi kudhuze nokwana kwamakumbe kudhuze nevava vana nengava vachazosunga saka ndiye akauya kwakareko murume akabva kuZambia uko aziri saidi yekuno kudhuze nekuna Zambezi akati kochiiwe veneze nomwana chikonzero zvikanzi handizive zvikanzi araiti mhotsi dzandinadzo dziri kudziona ata ndedzemhiripiri kaidzi zvingatomboti mhiripiri sadzisi chadyara nhasi zuva rodayo mhodzi idzodzi mangwana kuseni dzinofuma dzakasvika apa ine vana vayo mhodzi yacho vamwe vanenge vari girini vamwe vanenge vari vatsvuku kuti dzaibva dzimwe dzinge dzinongokangaira chete pauviri hwenyu kana pasina mbereko unofuma mumuti wacho iwoyo uchiita sokadyiwa nemuchenje pasapa ufuma ukangoti mbucha asoka ungoita souri kukura kangodaro kura kuti hapana dambudziko pakati penyu right
ndo pasaitwa saizvozvo mamwana kuseni watona chitogagaira zvayo vana vatsvuku vakakangaira vamwe vari girini kanza makorokoto ndopakazotora mushongo wake kunonzi pachivanhu kuuchika mukadzi nemurume upo yake porijoyo nemushonga mukadziwo yake hapana akamborutsa bva agarapo achichera mishonga yake achivapa vachidya wazogara about 3 months madzimai iwe ndasingade kukutaurira ndane pamiri wari pamiri zvikanzi kadzi ati mbona mwedzi uri kuuya ona svika mwana azoberekwa mwana musikana zvaziboni mumba medu zita raakapuwa nevechechi vakamuti biata ese ambuya vedu vakamuti mashura anzvaziyedi ndokukurawo papazoya pamiri pechipiri pabereka mukomana komachangoti kureiwo ndokubvafa papauya musikana ndobva akura zvake zvakanaka ndokuya mukomana futi vafu vana komana yangoti kureiwo ndobva afa zvikanzi naamai takambogara 11 years tisina mwana zvino ndibva tazoita rombo rakanaka remunhu akanga atigadzira pakafuwo vana vairi ndovapenyu aiwo vabva mukomana akafa aiwo panapa akafa arifunga kuti ndichakuitira vanhu akawanda dawatsvaga mumwe mukadzi inini ndiri wechitendero kai kanzi chitendero tinochiziva ande ndirimo asi kuti ukozofa iwewe usinawo mwana mukomana waone kuti hazviite andaba ndakaramba kuti ndezvechihedheni zvowakutorezvo ndokuramba vachinesana vachimbonyarara uye mutsanya yacho zimara vayaisa kuna nambuya nanatete vakuti navabanawo kuvarayira kusvikira vakutozoita zvekupopota mbuya kanzi ndokurova rumbu nemvura right ikanzi alright womakasi kanzi alright ndobvatorwa munhu uya akati ndikakuitira mudzapa pachabuda kuti panenge pakaita sei zvoneyo munhu kanzi munhu wako aitaura naye zvikanzi yawatokugadzira zvinetsezvo muzukuru wedu mwana waya atanoitira kwamhembere vaya ngakaroorwa kuno kudhuze nehospitari kwamavhudzi nibata sekuru uyai kuno pane nyada kuti titaure kana mangochaira basa ibere mauya kwedu kwamavhudzi
mavai vazochera basi usho vasvika zvinhu zvikanzi ava ndaatete vangu ava hanzvadzi yemurume wangu toda kuti mutore zvikanzi cheche yangu zvikanzi sekuru munozorwa nemuzukuru tasai mombe dzamunazo kumusha uku zvino mukazenge musisipo dzotorwa nevakowasha mombe dzikandi zvinofanira kutorwa nemwana wenyu mukomana kanzi handombonofunga kanzi alright after tuchi ndobva vazodzoka kanzi alright ari kupi tete wako ndobva vanodedzwa ndikuenda kutaurirana zvisinhu zvanga zvagadzirwa kutaura zvikanzi hapana chakamboipa kanzi hauzouya mushure me3 months endafungawo ndobva vadzokera kaba wozaya mwedzi wechifuwo zvikanzi nhumbi yako iyi zvakanaka ndimarori akaita mukadzi wechipiri varoorwa vapamusha ndokuita mwana mukomana ndokuitwa mwe mukomana anova ndini zvino mukomana chavandaiteera akanga ane hasha akaona kuti munhu uyu ari kundikunda pazvibhakera angoti chanhunga kutema nacho munhu kana kuti munhu yaakatiza asina kumurodzorera aizomutsvagira tsvimbo kungosangana naye chete kumutema-tema zvokuti vanhu vanga vakutomutya nehasha dzake right ndiye mukuru kwandiri akazoshayiwo zvake muna 61 ene ndini wechipiri kozai wechitatu aive musikana akashayiwa ngoti kure kure pakwaimwe musikana akayarukawo pakwaya mukomana pakwaimwe mukomana ndo pakwazouya musikana pakwaya mukomana papai mukomana papazai musikana gotwe saka tochiiti chikoro ndakafundiswa zita ramakapiwa nababa rekuberekwa mandiziva marufu ndobva pazotiwo pamberi apo ndobva ndazopuwa ari kunzi zengeza ndomumwe wevanhu vakuru kurudzi rwedu vaivo mwana wamamboseke ndo rakazoita mukurumbira zita iroro tikagozotiwo panyaya muri kuda muna 61 ndafunda pachirodzo national
zvino 60 na 61 ipapa muzazvo nekufurira nekumuita vana adiki kumanheru tinge tiri mumbare chaimo ndokwaitangira dzimwe mheremhere 61 around 71 61 ndomaitangira dzimwe mheremhere mapwesa chirwa nematombo vangasati vaziva kuti tinenge takaunganidza matombo vaitozotiza majipi avaya tovhura matengi tokanda chichira chatinge tanyika mupeto mwemyo takasungira dombo chonowira yobva yabvira rendirofa vagwaita zvetega zviye zvitaingowanda nemakona watema mapurisa wototiza ndomakatangira misikanzwa yese ndaigara nasekuru wangu kunationary asi taina nemudzimba dzevanhu zvisingaumene rodwombe mapurisa anenge ainge achitenderero imo saka 62 kana vachibva kunoku ndakwanira nzvimbo kunhinguku kuchegutuku ndapandaenda ndonofunda ikoko tangopeka nazvo zvenhingi zvenyika izvozvizvi 64 ndakasiya musikana ainzi Victoria chidya usiku iyanzvadzi yaGodfrey yokwaba mudiki vake anga ari kwanyekete uku Smithwo ndakakonzerawo futi kuti misoro yedu ipise akaunza mari tsvuku achiti bhuru 5 pounds nenge donza 4 pounds mhou nematsiru 2 pounds tikati aiwaka mombe ndedzedu akutoti dedzera mari yakadaro hazviiti ndaivanzotamba nemadhara kubva pane gomo ripapapo risina kana muti handi munoriona kozoya iri ndorekukirosiri saka ndaitangira ikoko kunosvika muganhu weruzevha nemapurazi anobva kumarondera ndaiona kuvadiki ndisinganyatsokwana madhara vekunational executive ndo andaitamba nawo saka youthwo ndakazenge ndaibata national executive yebato ripi mari national executive yebato ripi anga riri one chete kabato vangu neZAPU chete saka takatanga kukanda matombo mumadhipi tombo edzisadipi
hamani madharangu tosvika kurana sadhipi tosotora mabhuku ese mazibhuku aimaumba nemakadhi ainge arimo okuti anekezi rinenge rapera opuwa tikaenda nauko kunosvika uko kudhuze nemapurasi musami mabika mahowa gororo kuenda munamba iri mhiri iyo mumbazi yadhibha masadhibhi kana tikati ukoyo tikakona uchienda kunodhibhisa mende dzedu dzatakutopuwa panichi atite vana vangu vakasungwa nevaning'ina vavo kapuwa ma 3 months kapika kunenge kujeri guru uku igore ripi 64 vana kuti kunuku hakuchaita ndobva ndanogara kumuchinjika saka ndakureva uzumba maramba pfungwe nekuti yanga ari nyika yamangwende ese kana ndikamurewa uyezve chief mangwende Johannes munhu wepai haiva nemusoro unopisa akarora Heleni nekati kana tiri panapa nzira inoenda yakadai kana apa maiona padenda tinofa unomboda kwana kambashoko wapapapo usatosvika kwamusiwa pane nzira inoenda yasunonogora futi kwana kambashi saka ndikumbusha kwanzvadzi yedu baba mudiki vedu avaiva nemari dzavo akatorwa zvikanzi nemafata ngaende kuLondon ndiko akaita secondary yake saka anga ari classmate yaHeleni kuti Heleni ninge yaningikani yaElizabeth ndenge classmate yake saka paaka zodedzwa akanzi uya kuno tizograduata vese vakapasa ndobva vaenda nemurume angarorwa naJohannes Mangwende ndobva vaenda kukasvika paairport tamburwa zvakanaka zvinhu zvesiko hamuti mawindi nhasi haana kutanga akatanga kudhira saka mawindi acho echirungu pewa bhegi renyu pewa bhachiki renyu vasvika kwako wopuwa chiti paiwo mari takutakurire Mangwende kati unopenga ndambokukumbira uzona vanhu ndobva azovapa mari wotakurwa nemota waenda kuhotera kwaanga achigara Elizabeth wozaiwo vaona kuya wozoenda kugraduation acho mangwana kugraduata akatombokugara serikika Heleni Mangwende nemurume wake Mangwende achirakidzwa chinosvika kuScotland nenzvimbo dzinoitwa zvemaspirits kune kasipiti kari murwa rweLondon rorukozwa neLondon bridge rwero zasi kwachuko ungano England neScotland hanzi mvura ikashuta kudenga kudai sokuseni vanounganidzwa wokudzimba huru voenda vonobvunza kuti why
mvura yasvuta mudenga utarwa zvichaitika zvakakonzerwa kuti zvakonzerwa kuti makataze chakati nechakati wotoripa saka graduation yake Helen yapera adzoka kuno akamutsa homecraft mamangwendi umo tora madzimai vafundisa zvekusona muna 56 53 akadedzwa Helen zvinonzi yakuno ndakugadzwa paumambo ndobva aendawo nemurume wake akaakiraonwa saka 56 Queen Mother akazouya mukaenda pamurewa nhasi pane horo kind building nependi yegreen changopenda pageti iri kusaidi uko yakanyorwa kuti horo yakavhurwa naQueen Mother muna 56 aine mwana wake anonzi Margaret ndakatumwa nemukoma 57 wakadzoka futi mazakado uchitwa Marrods Founders ndowaivanza kuuya svika kwamurewa uzofamba zvavo mumarizeva noku zvaitowo atofata takatanya pamusami ainzi Father Davis aipenga nebhora aisikobhejera mota dzake kuti kana madya sedipos motikari muri kutora ari kutambuka bhora musamiya wina saka muna 59 17 January mangwende katorwa kumba kwake kwamurewa nemapurisa paendeswa kuHarare ari painzi Taylor murungu ndiye aiziva nezvekufambiswa kuhushe hwevanhu vatema zvikanzi iwewe hausi kuteedza zvakataurwa nehurumende wakuita zvako zvepolitiki ezvikwanana nhingi ANC uri mekarimo kutofurira vanhu kuti vapandukire hurumende ane imba yakaita seino kana kupfuura seino yakavakirwa kwaSeke abisvika paushe zvikanzi chagara kuno for 5 years mapurisa anenge ari kukoko abvunzwa kubuda anenge achingopatura vanhu vanouya kune fenzi ibvai vachitandadzwa saka vana NSA vazobanwa kwazouya naNDP
ndiso yamojambo kuja wemayuthi penga mbari 52 tirimo chikoro tazopedza saka 53 na 54 ndopachipata ndakungopenga nazvo zvenyika izvozvizvi nezvimadhibhi zvandambokutaurira izvezvi saka ndakazoita wamanesha Mwari kubva kumacheki kunobata mazowe bridge tasona nedarwe ndikati ndavana nawo nevamwe watamba navo maharare akati aiwe ande tinodzitora pfuti titi twadadzane navo varumbi ava ndokunoburukira kuchesa ndokurova netsoka ranga ragore ripi made igore ripi ramakabatana nevamwe makunoburukira kuchesa January 65. Saka kune vanhu vandaiziva taimbotenga mbudzi kwakareko tosvika kwakareko tatikati ndakupinda muMozambique nzira yakanaka ndeipi ndokuipuwa ndokurova tosvika muMozambique muya saka shamwari rangu wandaiwonaye ana amai munin'ina wamai vake vakamurera amai vake kumubereka kamusiya aine 6 months vachifa saka ndokurerwa naamai nini kuruseva kune vana mhuri yekwamukwesha vayambotamba shangara vayo maningi aimbobuda mumaredhimu aitamba zveshangara saka akati amai vangu vakandirera vari kumugumbura tikakucheka mugumbura watenga watasa mavhura dona ishi ninge chienda yakadai saka panorugwa futi rudaiwo zvinodira muna musengesi tasvika paya pana baba vaya ndotoona kuti handikagosha munongosiva weda mubva kwamureva kana mubva kwaharare panobva pagosha pana raini rinodzika rakadai ndo baba mudiki vangu ivavo vakarora amai nini veshamwari yangu ainzi John Muswapadare tine mumwe zvekare ndamona first name yake asi ndana Chinyerere senikirara uko anga ari ticha akati fokofu achade zveuticha saka ndiyo atakana naye takanogara 2 weeks pekarepo ndikupuwa nzira yekusvika muna Zambezi 2 weeks tasvika muna Zambezi potaona munhu anotiyambutsa ende Zambezi anga akazara aFebruary kayo mvura yakadai kutsvuka kudai ichiuya nematanda nemapazi emiti achokoningira asi munhu uyu
tongoti vese vanoyambutsa vanhu vanokukombera kuti anenge ane mushonga wokukuvadza munhu usambopinda zvako aidha mvuu kana garwe riya rikarova bhoti ini ndinoshambira handiri rimwe negarwe handiri rimwe nemvuu tototyirei kati hatina mushonga izvi saka takapinda tiri 3 muchinhingi imomo muchibhoti chake kunono nokumadziro uko inde yabasa ndiyaunodhishi rokupa mvura yapinda munhingi mubhoti muyo ava mwava varudai nezvinhingi zviyezvi kumberi kune vairi kumashure kune mumwe chete ukuku akadai ukunoku anenge achidai kuti chitested uyo paanenge akudai uku uyo kunoku akudai so ndichingorasa nedhishi remvura inenge yapindamo paanenge chakunyanya kutenderera uyo ubaya nekuku uyo ubaya nekuku bhoti inobva ratested svika takayambuka after 2 hours and some minutes uyo anobva adzokera kati ndafara kuti makachena tobvunza mukuru wemusha chakumhiri misha ikoko tikanzi vari kuku kuti hatidedzerewo nepa adedzwa ndokuya tikanzi kupfinga kwamuda kuenda mimi hamusi wemuno imi mabva kugomo tikati kugomo ripi zvikati zvikanzi kuno kuHarare tinoti kugomo ndozvatinoita zvino mukaonekwa nemaputikesi isu tinopinda musupu iyemi vacho unopindawo musupu nokuti kumusha kwenyu ndokwandakakurira ndakazonda yakapera vana vangu vese ava ndakaberekera kuHarare saka muna January February ndakudzokera kuHarare zvakanaka zvino zvakanzi aiwa enda munobwa matsamba ekunofambe munhu ambassador weMozambique anonzi Machado ndiye anokupai chiramba kuti ndikuti endai kumberi uku pamwe muchazotochwa moti hatakasvika panapa munondiurayisa maputikezi haazombotamba ndiwo mutemo unouziya ukarega sei vachienda vako vachabatana nemagandaka emuMozambique torwiswa ichizvo tikati alright tazvinzwa totaura mangwana tinogenga vevakadzi vaipfuura 15 vabika pamwe chete vachirara pamwe chete varume vaimomo Mozambique makanaka munhu ane mari yakaingotenga pfuti unonzi unobvudza kurova nhoro 2 kana ngwarati 2 yatata ibvumirwe nokuti unogona kuipfura zvako asi mumwe munhu akanokumhangarira kumaputikezi unopiwa 6 months dzokugadzira road pasina pay wachipiwa chikafu chete chokudya ukazobatwa kechipiri kune chipuranga chakadai chine maburi kunongo chine chienduru ruoko rwosungirirwa papuranga ukunongoiswa mitambo
zvokuti wakwanise kunzvenga saka wakarohwa kudaio chiporanga chiya chinobva chadii ganda iri rapinda muzvimwena zvimwena zviya saka ukazonzi ganda chibva rakwapuka ndo yainzi mbaramatonyo zvino ndozvandokutaurirai nekuti mukazondiona kuHarare moti ndiye munhu uyo akatirovesa kwete ande mune ane tsamba ndikati oraiti takanochengetwa nemadzimai akatipa chikafu ndipo tafamba kuseni azonoka iroro but vana varume takanzopfuti yairira zvikanzi varume marema vakaendesa pfuti yaakatenga kumaputikezi isi takaramba tinopurisa tsoko tinopurisa maputikezi indozotorerwa pfuti yacho ndatofa ndichipfurana nawo kwete kuitwa ndakapisa mari kai alright zvikanzi zvino muno kana muchifamba itai tiri kuenda kwaKirian Banda Kamkanda anga ari kubhodha reZambia neMozambique vaya vanobhuruka nerutsero vachibva kunana South Africa kune vakadzi vanobatwa ane nhumbu iye murume asipo akaenda kuSouth Africa aizorwa nevaramu kuti aiwa kandiye hama yenyu nekuti vaibva nezvisero uko vasvika kumusha zvino mukazozvoni kwaane nhumbuka vapinda muchoto saka vakazenge vakubatwa varume ivavo ndakamukanda uya toona kuti kuinga ndienenguvi kuti kusena achibhururuka achidzokera kwaachaenda panenge papingwa pamusha paya kanzi munongoti mimi tikuenda kwaBanda Kirian Kamkanda ndo takafamba naro iroro 2 weeks kurosa Mozambique ndipo tasvika kunonzi kuChikalawa yakabhodhana neMozambique neZambia tozomuka tichienda mvura dzakambotinaya dziya mosikiti akambotiruma iya ndipo ndarohwa nemararia mari yatanga tinayo batapa kuna tsvimbo yeNorway yoti musvika padare eri uchikwira mota iyi usvika kuRusaka tati pane mumwe wedu arwara boye vazotitora alright tobva aenda tozofamba mazai avo mamiles ka 17 miles tasvika rodi inobva Lusaka ichienda kuMalawi pane gomo riripo rakadai rinobhodha Malawi neZambia pane border post futi 2 days tiripo pane mastora aripo madondepairi kukwira mararia iyai asvika kuMalawi kuyako kwendikubva kuLusaka apuwa motikari nadhiraivha vasvika paya papaita uge havana kutiona kanzi ndofunga mukomana anenge akatadza kufamba handei kubhodha yeZambia neMozambique ndikunosvika paya patakarara musi watakabva takapedza Mozambique svikachira kuenda kwamakaita kuyakuyako havana kumbodzoka
Unandine mdara wa Chinyerere aenda kumapurisa zvikanzi imi ndine mumwe wandinaye ari kurwara shamwari yangu, saka hapana here rubatsiro rwamungatipe tiende kulusaka. Zvikanzi pane 2 hours pane motikari yabva kuZambia kwanenge kulusaka yati pane mumwe wenyu akarwara musati mapinda muno muchiri muMozambique, saka vati vakutenda ikoko kwaakarwarira. Pavhuranda tamboona mota yacho kanzi taanomutora muyo auye kuno kuti kana washiya kwati anouya pano futi. Ndobva asvika pachitaura taakuenda kukamba kumapurisa kuya motikari yasvika makanzwira makaita kuya uko mari mwizuro aya hapana akazombodzoka uye ndimwe ndiwo kutotanga iwewe kachenda munoona mapurisa ndosvika totaura nemapurisa zvikanzi hande kuchipatara svika mishini pepa zvikanzi imalaria ndomandakarara imomo. Vakachinjana manesi nemadhokta. Kuseni mangwana ndikati aiwa ndaraiti handei mota kuenda kulusaka. Ndakaswogara paone National Executive yeZAPU Chikerema Nyandoro Edward George Srondiga na Jason pandakaswogara. Ndakwanisa kukwata kuti ndopanda kuita zvakanaka. Ndopandakagara. Kwava nomwe mwana wedu wechikaradhi makambomunzwa ainzi Aaron Milner, aiwe mukaradhi, aiwe muZAPU. Asi akuZambia kwaiva neZAPU futi. Naona kuzoshanda ndobva atorwa nakaunda kubanze ndiye Minister of Home Affairs. Akuya nemapurisa kuzosecha paheadquarters yeZAPU. Pakaredwa patono pandione futi banzi Mhosva Nyandoro Surutika Edward Muwe Due George Nyandoro James Chikerema pane mamwe maspai waSmith akanga akabatwa achibva atorwa bva asunungurwa bva vawiswa kuno kuZimbabwe. Ndobva anyora katsamba ndobva pamwe mupurisa ndobva nako kuna kaunda mukuru wemajeri ainzi Mwanza. Ndobva asikotitora usiku kwenda nesu kuBroken Hill yama kuchikabwe nhasi. Saka vaivozo vachiti vatiendese kundege
Tikanzi vakapasa nezuro vakaenda. Vatagara 2 months tiripo, matiketi agadzirwa endege kundola. Takuita 2 days ndege vatandiswa kuTanzania. Havana Sulundika vanga vabatwa. Vakabva vangoregerwa. Alright. Vakabva vangoregerwa. Tisongo takaregerwa tese. Yes, alright. Asi vakadzokera kuZimbabwe House. Okay. Apo kandiwe National Executive nokuti yakaita nyaya vakabudiswa basa vacho vakaenda kunosunga Nyandoro naChirema naJZ naSulundika naEdward. Tikazoona kuti tikanzi mamanzi taurirwa nani? Is 69, 65. 65. Patakazono May, June, July, August, September takuningi Tanzania. tiri kuDar es Salaam ndobva tabviswa kwariko kuheadquarter ndokuiswa kuMbeya 72 miles kuti usvike border yeZambia neTanzania. January 66 Dar es Salaam. From Dar es Salaam takwizwa ndege takutedza Indian Ocean. Takumberi uko yozoteneka kuEthiopia Addis Ababa. Tozosimukapo tikupinda muCairo, Egypt. Yozosimukapo takunanga kuAlgeria kutraining. Yeah. Ngondo kadiri. Munaidziwa Ngondo? Yeah. Tapinda muLibya. Ni January 66. kune mvura. Yeah. Kune thunderstorm. Zuva munogona kuona 5 hours. Kana teta 7 kana 9 hours. Ratoonekwa chaizvo musi uyu. Ndege inenge iri kutenga kuri Buluku asi inodhonzwa necold iriko. Yeah. Tonzwa mastorm achiti mathunderstorm. Ndege inombodai pamwe imboda kunyarara. Asi vane inenge ichidhonzwa futi agoishuta kudai yakananga kudenga uko. Mastorms anenge achidhonza. Tasvika muningumu muLibya tambomara yasumuka futi tanopinda takutedza Mediterranean Sea kwakuzotena kusvika muAlgiers ndiyo capital yeAlgeria. Tuna 72 vamwe vedu vapedza training vakatokwira ndege yatakauya nayo. Saka 65 tiriko kuAlgeria. Ndo kuzouya
at 60 and 66 yeah 66 67 patasuya Tanzania takumbeta mari yesos tamari yesos tozoya ku Zambia sogara bangomo kempi seven year muna December taunzwa kuno kuboda takatotambira Christmas ka takatotarisa Zambesi chipata sayambuka ndoku tanga kuita makembe edu ku muneti kweye mukai munochengetwa mukai game park kuna Angwa River inezera makaparodhi iri muno muHarare ndokwa akakura ikoko anonodira muna Zambezi kune miti inokurako ine mashizha anenge mapalm makambopinda angerika chechenyu ndepe postori musandiri mbondingura muri mwana wechikoro Catholic. Catholic. Ma zvazvo zvipenso zvaJesu zviya zviyezvi ndiyo miti inobuda muna Angwa River irimo imomo saka ndio makazotambuka jikinya 68 pakavengwa vakomana vaya naSmith ambatanga kuhenga vairi akozohenga vatatu kana mamuti kanzi crocodile group ndio ine mukomana yawe nemukomana uyu mamuza mukomana andokureva Ongo. ansunzwe Ongo. ndiani President. ani President. iye akatozosevhwa nekuti akanga akashuta negore ndaakaenda kutambo saka pakazorohwa hondo ndikozi gurupu rechipuriro gurupu rechipuriro chikarema achitaura akati vakomana vakunobhureka Salisbury maximum prison kuburitsa vamwe vavo vari kuurayiwa naSmith. South Africa ikavhunduka yakatumira ndege mafaita nemabombas nemabhakania zuva rinoita seradzima iro risina dzakadonhedzwa ari panonzi Patrick Kiki ndiwe nyuzi ndiwo mapepa futi
zvikanzi zvanzi nachikerema mazimbabwe fighters vari kunanga kuharare maximum prison kunoburitsa vamwe vavo. Zvikanzi nageneral de Gaulle munomuziva mabooks ehistory we mundati mabooks ehistory yes ndiwo kwenyika ipi? handichaziva. France. Kati Smith is a stupid man. How can you make a front line with the guerrillas? Ufunga kuti army imwe nyika here yangaitire kubvenya kuti this is the boundary. Tarisa akurwa nekumashure kwake. Yedzi ndege dziri kudonhedzwa. Sipolilo ndakaita number 3 ka 1 yechinui yakumana 7 ndainga ine 100 mafighters yekuwangi yedu yanga ine 135 Sipolilo. Sipolilo. Saka mafamba kubva kuna Angwa kusvika muChipolilo. Ya chamundu akuti nuyo mangora tateipfuura futi takumberi kwemangora atiri mugame park chete ndiyaita yakaita kuti tifambe kudaro kudenga kwakadzwa urombo zuva riita zvaradzima iri ende dzagotya kuti dzingotombichana zero dzatakachidzorwa kane nemanda yekrafti yedu. Yeah.